Welcome. Welcome, good people. Masquera sei. Muri sei kwese kwamuri. Muri sei. Good one. Sorry, sheni network yacho inenge iri kutinetsei, but we just pray kuti inobehave zvayo tikaita live stream yedu tikapedza. We just pray kuti inobehave tikaita live stream yedu tikapedza. So vari mumawhatsapp groups ndokumbirawo kuti tishare link redu kumawhatsapp groups atiri. Those in WhatsApp groups tingoshare link redu kumawhatsapp groups kwatiri. Also tag your friends and your loved ones in the comment section. Tingo tag my friends and my loved ones edu in the comment section so that vanosiva kuti tatanga live stream. Let us invite others. Ngatingoinvitei vamwe. Let us invite others. Tingoinvita vamwe. Tingoinvita vamwe kuma WhatsApp groups kwatiri. Let us invite others. Kuma WhatsApp groups kwatiri koko tingoinvitawo vamwe. Takamirira kuti vamwe vajoini. Tirikuda we are fighting takati this month. We are praying against evil altars. So nhasi tirikuda kutaura nezve altar inonzi altar of anti-marriage, kana kuti handingati altar inorwisana nechinhu chinonzi wanano kana kuti nechinhu chinonzi marriage. Ndo altar yatirikuda kutaura nezvayo. So if you know kuti marriage is an issue kumhuri kwenyu, kudzinza renyu, kana kuti iwewe pachako as an individual, this is a must. Watch and pray along with me as we pray against every altar of anti-marriage. But tisati tapinda pamaprayers edu, ndoda kungopa just a brief teaching or a brief background. Tinzwisise kuti kana tichiti altar of anti-marriage inombori altar yakaita sei, how does it operate muupenyu hwemunhu, inodestroya sei marriage, kana kuti in other cases inototadzisa munhu kuroorwa kana kuroora. Saka I believe kuti I'm talking to people vari kuti isusu kwedu kuroorwa tinoroorwa, but mamarriages macho munenge muchirwadza, o vari kuti kwedu munhu anotozoroorwa adarika kana 30 years kana kuroora adarika kana 30 years. Hakuna munhu anoroorwa kana kuroora before that age. Ndo vanhu vandiri kuda kutaura navo manheru anhasi as we pray against every altar of anti-marriage. Then also even those vari kunamatira fruit of the womb wakaroorwa but mbereko iri kuramba. Zvese izvozvo zviripo panyaya yealtar yandiri kuda kutaura nezvayo yatiri kuti altars of anti-marriage. So tikungoti kana tichitaura nenyaya yealtar of anti-marriage tiri kutaura about ialtar inorwisa marriage, ialtar inorwisa even marelationships. Unopinda marelationships uchingobuda, uchingodisappointwa, uchingova heartbroken and all. Wobva waziva kuti paita issue, paita altar inoramba chinhu chinonzi marriage, kana kuti paita altar inorambidza vanhu kuroorwa, inorambidza vanhu kuroora. Kune dzimwe mhuri zvinotozikanwa kuti vanakomana vanongoroora madzimai vachiramba. Ialtar anti-marriage iyoyo inenge ichida kurwiswa kuti vanhu vanamate nezvayo vaiwisire pasi. So ndiri kuda kuti tiverenge Genesis chapter 38. Pane nyaya yemukadzi ainzi Tama inondibata zvikuru. Ndakambotaura zvangu nezvayo, but nhasi ndiri kuda kutaura nezvayo in line with altars of anti-marriage. So
I'm going to read Genesis chapter 38. Ndichaverenga kubva verse 1. And it came to pass at that time that Judah went down from his brethren and turned into a certain Adullamite whose name was Hira. And Judah saw there a daughter of a certain Canaanite whose name was Shua, and he took her and went in unto her. And she conceived and bare a son, and he called his name Er. And she conceived again and bare a son, and she called his name Oman. And she yet again conceived and bare a son, and called his name Shelah. And he was at Chezib when she bare him. And Judah took a wife for Er, his firstborn, whose name was Tamar. And Er, Judah's firstborn, was wicked in the sight of the Lord, and the Lord slew him. Ndoda kuti unyatsotarisisa the type of man that Tamar was connected to muupenyu hwake. Murume wake wekutanga ari kunzi ainzi anga ari firstborn yaJudha. Shoko raMwari rinoti he was a wicked man in the sight of the Lord, and God slew him because of that. Then and Judah said unto Onan, Go in unto your brother's wife and marry her, and raise up seed to thy brother. And Onan knew that the seed should not be his. And it came to pass when he went in unto his brother's wife, that he spilled it on the ground, lest that he should give seed to his brother. So pekutanga Tamar anororwa nemurume wake ainzi shoko raMwari rotaura kuti and was a wicked man in the sight of God, and God slew him. Ndokubva agarwa nhaka naOnan. Baba vacho vati chipinda mukadzi wemukoma wako kuti uite mwana naye. Shoko raMwari robva rati Onan achiziva kuti mwana waachaita naTamar anenge asiri wake. Onan akaita system yekuti pavanosangana nemudzimai panguva yekuproducer airasira mbeu kunze. Such wickedness. Tikuti vari kutarisa Tamar, vari kuti Tamar ndiye ngomwa, vari kuti Tamar ndiye asingazvare. Yet muimba yemukati mune zviri kuitika. Muimba yemukati muna baba vari kurasira mbeu kunze nekuda kweutsinye, nekuda kwegodo rekuti handingabari mwana anenge asiri wangu achizonzi ndewe mukoma wangu. So in the Bible is saying, and the thing which he did displeased the Lord, wherefore he slew him also. Trikutaura about an altar of anti-marriage. Here comes Tamar, mukadzi anga itori ne potential yekubara, anga itori ne potential yekuti aikwanisa kugara mumarriage, but ndokubva anosangana pekutanga nemurume asina kufadza Mwari, akanga ari wicked in the sight of the Lord, zvekusvika pakuti Mwari vanoita hasha dzekusvika pakumuuraya. Ororwa zvakare nemuning'ina wacho, muning'ina wacho oita utsinye hwekuti Mwari vanosvika zvepakumuuraya. Ndiri kuda kuti utarise mhando yevarume vaisangana naTamar muupenyu hwake. Ainga ari mukadzi akanga akanaka, ari mukadzi anga ane potential, ari mukadzi anga ari a wife material, and akanga ari mukadzi akanga asiri barren, but aingosanganiswa nevarume vakanga vasingafadze mumaziso aMwari, aingosanganiswa nevarume vakanga vaine utsinye, aingosanganiswa nevarume vakanga vari wicked. We are living in a society ine vakadzi vakaita sana Tamar vekuti kupinda kwake mumba nekubuda nekupinda nekubuda, it's not her problem. It's not like she is the one with the problem, but ari kungosangana, ari kuita munyama wekusangana nevanhu vasirivo, ari kuita munyama wekusangana with the wrong people. But isusu kana takuvalebla in the society tinobva taona sekuti ivo ndo vane dambudziko. Sei akaroorwa akarambwa, sei akaroorwa akabuda mumarriage, sei akaroorwa akazodzoka kumba. Yet sometimes haisi nyaya yekuti iye ndiye akanga ane dambudziko, but kune altar ye anti-marriage. Ndo nyaya yandiri kuda kutaura nezvayo manheru anhasi. Kune altar inonzi altar of anti-marriage. Iyoyo altar iyoyo, first thing chainogona kuita kutokusanganisa nevarume vasingagarike navo.
kutokusanganisa nevarume vari wicked, kutokusanganisa nevarume anoti akanonwa doro akadzoka anokurova zvekuti unorongedza mabhegi ukabuda ukadzokera kumba kwenyu, kukusanganisa nemurume wekuti akadhakwa akatambira pei haazivi kana kuti kune mudzimai nevana kumba. Why aim ndeyekuti ramwa marriage iyoyo udzokere kumba, because it's an altar that doesn't want chinhu chinonzi marriage. It's an altar that was raised to fight against marriages. Saka tine vanhu pano vekuti when you look at yourself, ikazhinji when I'm teaching I want you to kuti usatarisa iwewe chete. Tine vanhu pano vekuti kumuri kwavo vanhu vanenge vachingoti vemumusha umu vanongororwa vachidzoka, but pamunosangana as sisters, pamunosangana as cousins, mukasangana as my sisters from the extended family, pamunombotaurirana muchikurukurirana kuti iwewe sei wakadzoka, iwewe sei wakadzoka, chii chaitika kumarriage mainini, chii chaitika kumarriage vakoma kusvika muzoita decision yekudzoka kana kuti kusvika mazodzoswa kunoko. Sometimes mukanyatsozviongorora muchaona kuti dambudziko renyu rakangofanana. Haisi nyaya yekuti imimi hamusi mawife material, haisi nyaya yekuti imimi hamugarike nemi, but kune altar ye-anti-marriage inongokuconnectai to the wrong people, inongokuconnectai kuvanhu vainotonyatsoziva kuti ukaenda uku chete uchadzoka, ukaenda uku chete uchairamwa marriage yacho, ukaenda uku ucharamwa, uchashungurudzwa zvekuti unobuda mumba imomo. Saka that is one way in which an altar of anti-marriage operates. So trukuti Tama akanga asiri barren, aitova munhu aibara, but aingosangana nevarume vakanga vasirivo, aingosangana nevarume vakanga vari wrong. But shoko raMwari rinobva raenderera mberi richiti ndokubva pakafa murume wake wechitu, Judha ane mashoko aakataura. Toda kuti tiverenge kuti Judha anotaura achiti chii panofa murume waTama wechitu. And Judah said, and the thing which he did displeased the Lord. That is verse 10 of chapter 38 of Genesis. Wherefore he slew him also. Then said Judah to Tamar, his daughter-in-law, remain a widow at your father's house, till Shelah my son be grown. For he said, lest peradventure he die also, as his brethren did. And Tamar went and dwelt in her father's house. So Trukuti, dei kuri kuti Tama akanga abara mwana, chero dei Onani na Eva kafa, Judah aigona kuti gara hako muroora mumusha nekuti une mwana anoda kuchengetwa nedzinza rake, nekuti une mwana watinoda kuona tichikubatsira kuchengeta. But nekuti Tama haana kuita mwana, Judah anosvika pakuudza Tama kuti iwewe chidzokera, unoita chirikadzi uri kumba kwababa vako. Problem haisi yaTama, problem ndeya Onani airasira mbeu kunze. But Judah kana akatarira Tama anoona sekuti Tama ndiye ane problem. Problem haisi yaTama, nekuti wickedness wa pamberi paJehovha ndo wakaita kuti aurawe. Wickedness wa Onani pamberi paMwari ndo wakaita kuti Onani aurawe. But kana Judah akatarisa, anoona Tama ariye ane problem, anoona Tama ariye ari kukonzeresa kuti vanakomana vake vafe. Saka ukanyatsozvitarisisa, imo mumusha maJudha macho mutoriwo nealtar iri kukonzeresa kuti vanakomana vasangoita zvinofadza pamberi paMwari vapedzire vachifa. But kusaidi kwa Judah kana akazvitarisa, anoona chikonzero cherufu rwevanakomana vake ari Tama. Saka panofa mwana wake wechitu, Judah anoudza Tama kuti iwewe rongedza uende unoita chirikadzi uri kumba kwababa vako. Nekuti ari kuti ndikakupa kumwana wangu wechi3 unogona kumuuraya futi. But turikutaura about an altar of anti-marriage, and turikuti dei Tama akanga aita mwana, akanga dei asina kudzingwa naJudha, Judah aiti gara pano nekuti une mwana wepano. Saka altar of anti-marriage inogona zvakare kuoperata nekunobata
chibereko nekunobata mbereko. Watopinda mumarriage, watogara mumusha mevanhu, ugoita kana 10-16 years usina mwana, kusvika murume anoti inini ndofunga rega ndimbozama kutsvaga umwe ndione kuti inini ndine problem here kana kuti iwe ndiwo une problem. Saka altar of anti-marriage inogona zvakare kubata chinhu chinonzi mbereko. I think tese we can testify kuti tine marriages atakatoona akatanga achinakidza achifadza kana wakazvitarisa, but nekuti makashayikwa mwana mumba, makashayikwa kuchema kwemwana mumba, vanhu vakapedzisira vaparadzana, vanhu vakapedzisira varambana. Genesis chapter 38, somebody is asking, it's Genesis chapter 38. Genesis chapter 38 from verse 1. Saka trukuti kana altar ye anti-marriage ikasumudzwa, vanasikana vanogona kuroorwa, but muchaongorora kuti mumusha imomo chinovadzosa inyaya yekushayiwa mbereko. Kune mhuri dzinotozikanwa kunzi ava vanoenda ende vanotoenda nemuchato vanokumbirwa, but 2-3 years down the line munovaona vadzoka chikonzero chavadzokera ndechekuti kwaramba kuchema mwana kwavakanga vaenda uko, kwaramba kuzvarwa mwana kwavakanga vaenda. Saka ndoma operatero anoita altar of anti-marriage inogona kunobata mbereko, ende kune dzimba dzakawanda dziri kutoparara even right now nekuda kwekuti mbereko inenge yashayikwa. Sometimes yashayikwa, baba voti rega nditsvage mumwe mukadzi tione kuti ane dambudziko ndini here kana kuti ndiwe. Sometimes ini semukadzi wekutanga ndobva ndaramwa nekuti haungandiroore rumwe mukadzi uchiti uruda kuona kuti anozvara here ini ndine dambudziko. Saka altar ye anti-marriage inooperator in many different ways ekuti mukasanyatsozviongorora, mukasanyatsozitarisa, mese munopera kudzoka kumusha muchidzoswa nekuda kwechinhu chimwe chete. Saka ndikuti pamonth yaAugust pano patiri kuti we are fighting against evil altars, chimboongorora uzvione kuti imimi semhuri, semasisters, imimi semasiblings kana kuti hanzvadzi dzako, chii chiri kumboitika mudzimba dzavo? Vakaroora here? Vakaroorwa here? Vakagara zvakanaka here mumamarriages avo? So nyaya yatama inondibata pakuti kazhinji kana paine nyaya yealtar kana paine altar ye anti-marriage, hazvina basa kuti uri wrong kana kuti uri right, hazvina basa kuti uri wife material kana kuti hausi, hazvina basa kuti uri kugona kuchengeta murume kana kuti hausi kumugona, but kana paine altar unogona kungodzokera kumba kwenyu just for simple reasons zvekuti hazvisi zvinhu zvingadzokerera munhu kumusha, hazvisi zvinhu zvingapiwirwa munhu gupuro, but munhu anotopiwa gupuro. Why? Because there is an altar somewhere that is calling you. Saka Judah anosvika pakuti go back and be a widow in your father's house. Kurati ikoko kumba kwa Tama, in her father's house there was an altar that was calling her back home. In Tama's father's house there was an altar yaiti itachirikadzi udzoke kumusha, firwa nevarume, firwa nemurume udzoke kumusha. We know of families dzekuti vanasikana vese vanofirwa nevarume, not at a very old age, 38-40 years munhu atofirwa nemurume atochirikadzi ari kwaari ikoko. Because kunenge kune altar ye anti-marriage. Saka altar ye anti-marriage zvainoita, sometimes it can go to the extent yekuuraya spouse yacho, because iwe hausi kufanirwa kugara muchinhu chinonzi marriage. Saka inogona kuuraya mudzimai akaroorwa kana kuuraya murume aroora. Why? Nekuti kune munhu asingafanirwe kugara mumba, kune munhu asingafanirwe kunge ari mumarriage. Saka altar of anti-marriage inogona kutokuurayira murume. How many families do you know kuti first born musikana akafirwa nemurume, second born akatofirwa nemurume, but if you look at them, they are at such a tender age yekuti unoti nai Mwari, at this tender age vanhu vakutonzi chirikadzi. Why? Because kune altar iri kuti haufanirwe kugara mumarriage. Saka kune vanhu vanogona kuenda vachiroorwa
paanoroorwa chete murume anofa, oroorwa futi murume ofa, oroorwa futi murume ofa. Why? Because kune altar iri kuti iwe zvemarriage hazvisi zvako, iwewo hausi kufanirwa kugara nemudzimai kana kuti hausi kufanirwa kugara nemurume. So patiri kunamata nenhau ye-anti-marriage, ndiri kuti even if you are a widow, even if you are a widower, this is your prayer, this is your message. Because chakauraya mukadzi wako kana chakauraya murume wako hausi kuchiziva, but it can be an altar of anti-marriage. Munoziva here kuti kune vana vevanhu vakafa, not because vaifanirwa kufa, but nekuti vakanorora dzinza rakanga rine altar ye-anti-marriage. Kune vana vevanhu vakafa, not nekuti vaifanirwa kufa, but nekuti wakanorora munhu akanga asingafanirwe kuroorwa, akanzi uyu haafanirwe kuroorwa, akasumudzirwa altar yekuti haafanirwe kuroorwa. Saka usually zvazvinoita, munogona kutanga muchinetsana murimo mumba, muchinetsana, muchipopotedzana, muchinetsana, dzimwe nguva muchirovana nekuita sei. But kana mukatadza kusvika palevel rekuti munorambana, mukatadza kusvika palevel rekuti munopekesana mabhegi wonzi ndakukudzosera kumba kwenyu, kazhinji altar iyoyo inogona kupedzisira yauraya. Nekuti chairi kuda chete kuti iwewe unge uchinzi haumo mumarriage, haumo mumba. Kunetsana chaiko nekugara muchipopotedzana musiri kuwirirana mumba, it's a telltale sign. Wangoona kuti hatichawirirani pano, taakugara tichikakavadzana nekupopotedzana mumba, wakufanirwa kutombopinda paprayer nefasting uchitsanya kuti Mwari, kana iri altar ye-anti-marriage yasimuka, not with my marriage. Chitogara waitswanya musoro isati yasumuka, chitogara waitswanya musoro isati yaenda kune mamwe malevels. Ore, tiri ipapo panyaya yekuti altar ye-anti-marriage inogona kuuraya spouse. Anti-marriage altar kazhinji ino-operata nechinhu chinonzi spiritual spouse. Anti-marriage altar kazhinji ino-operata nechinhu chinonzi spiritual husband kana kuti spiritual wife. Whoever ari pano ari kuita attack kana kuti kufesa ma-attacks e-spiritual spouse, ndoda kuti ungonzwisisa kuti patori ne-altar of anti-marriage iri kukuconnecta ne-that spirit, iri kukuconnecta ne-that monster. So zvazvinoita, a spiritual husband or a spiritual wife is a very jealous spirit and can be a very dangerous spirit. Yekuti if you don't rise and pray against it and fight, inogona kupedzera yakuurayira murume kana kuti kukurayira mukadzi. Kune vanhu vakadedicatwa wakanzi uyu atori mukadzi wechikwambo kana kuti mukadzi murume wechikwambo. And that spiritual spouse can be so dangerous zvekuti whoever waunenge wadana kana kungodanana zvako naye musina kana kutomboroorana, anogona kungozvifira izvozvo kuti wadananiranei nemukadzi wangu, wadananiranei nemurume wangu. Ndosaka ndiri kuti kune vanhu vakafa not because vaifanirwa kufa, but vakanorora kana kuti vakanodanana nevanhu vakanga vaine maaltars e-anti-marriage akanga akasimudzwa. Agotopinda muaccident achipindira izvozvo zvekuti adananiranei newe, agonopinda muhospital, agotanga madoctors agotadza kana kudiagnosa kuti ari kunzwei nekuti adanana newe 2 weeks ago. Kune vanhu vanogara vachiuya kuma-inbox vangu, Evangelist, ndine mukomana wangu andandichidanana naye, right now he's in hospital, he's battling for his life, ari kurwara zvisingaiti, chii chiri kuitika. Sometimes zvinonetsa manje kuti ndizoti ndipe nhamba dzake. Sometimes if you were to ask munhu yeye kuti chii chakaitika, pane dream rawakamboita here kana kuti pane madreams awanga uri kuita here prior pakuadmitwa kwako muhospital, ngongonza kuti ndairota nchinzi siyana nemukadzi wangu kana ndairota nchinzi siyana nemurume wangu. But sometimes nekuti we don't understand that life is very spiritual, munhu anongozvitora lightly. But anogona unopedzisira aadmitwa ende chirwere chisiri kubatika, but iye atori critical zvekupinda muICU, but chirwere chisiri kubatika, doctor asiri kuona kuti chii chiri kunetsa. Munhu agosvika pakufa
asina kuzikanwa kuti chii changa chichinetsa, but iri nyaya yealtar yeanti-marriage inenge ichimurwisa. So ndoda kungoti unzwisise kuti anti-marriage spirit, anti-marriage altar, ne-spiritual husband kana kuti spiritual wife, these two, they go hand in hand. Alright, so tabva panyaya yaTamar. Ndoda kuti uone kuti Tamar was not barren. Tamar was not barren, but there was an altar that was fighting against her. So if you read Genesis chapter 38 kubva verse 27 to 29, uchatozonzwisa kuti Tamar anosvika palevel raanoti regai ndimbokurura hembe dzeuchirikadzi. Regai ndimbobvisa hembe dzeuchirikadzi ndokubva apfeka hembe dzechifeve. But chikonzero chaakapfekera hembe dzechifeve ndechekuti aida kuprova kuvanhu kuti I was not barren and I am not barren. Ndine potential, but ndaingosangana nevanhu vakanga vasiri ivo. Ndaingosangana nevanhu vari wrong. Saka paanonopfeka hembe dzechifeve anozondokechwa kana kuti anozondodanana naatezvara vake Judha. Ndo paanonobara matwins ainzi Perez neumwe akanga ainzi Zera. But if you continue to read uchiziva bhaibheri rako unonzwisisa kuti Tamar akanga atori mukadzi akanga ane potential, and Tamar akanga ari mukadzi akanga ane a very great destiny. Chairwisirwa even in the issues of marriage yakanga iri nyaya yedestiny yakanga ainayo, because Perez waanozobara anoverengwa mugenealogy yaJesu Kristu. Saka ndo zvairwisirwa, ndo saka anga ane ma-altars of anti-marriage aisumudzirwa, aine ma-altars of barrenness aisumudzirwa, nekuti chaanga akatakura chaaifanirwa kuzozvara chakanga chakakosha. What am I saying now? Ndiri kuti iyoyo marriage iyoyo iri kurwiswa zvekudaro iyoyo ine potential isingaiti, ende chairi kutorwisirwa ndichocho. Chairi kurwisirwa marriage iyoyo ndichocho chekutoti ine potential. Ask me, I am a living testimony. Inorwiswa marriage left, right and center zvekuti unosvika palevel rekuti ndakusiyana nazvo ugoda kuramwa. But if you stand your ground and if you fight, uchaona kuti inotori ne potential. Ndosaka vanhu vazhinji vanouya kwandiri sometimes kuti I'm giving up, ndakusiya zvemarriage yacho. Kazhinji ndinongomudza kuti iyoyo yauri kuda kusiya ndo yako chaiyo mwanangu. Yauri kuda kutosiya iyoyo yauri kuda kuramwa ndo marriage yako chaiyo chaiyo. So sometimes ukaona ichirwiswa, ukaona zvichirwiswa, there is something great that is lying ahead. There is something great, there is great potential in your union zvekuti the devil is fighting left, right and center. Inzwai, muchishona zvinonzi ane bhora ndiye anomakwa. Hakuna marriage isina potential inosumudzirwa altar kuti iparare. Hakuna marriage isina potential inopindirwa namarwei. Chamboita kuti marwei adanane nemurume wako handikuratidza kuti ane potential. Atori ne potential murume ndo chaita kuti marwei adanane naye. So potential iyoyo ndo inenge ichirwiswa. Potential iyoyo ndo inenge ichida kurwiswa newakaipa. Ndo saka ma-altars achisvika pakusimudzwa ekuti marriage iparare. Ndo saka ma-altars anti-marriage achisvika pakusimudzwa. So I'm speaking to someone andiri kuti fight for your marriage. Stand your ground and declare kuti ipo pano ndo pangu handina kwandiri kuenda. So, I'm also going to read John chapter 4. John chapter 4. Let us go to John chapter 4. Kune nyaya inondibata zvakare. John chapter 4. John chapter 4. Vanema mobile Bibles tongobatsirana. Those with mobile Bibles. John chapter 4 kubva pa verse 5.
Now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the 6th hour. There cometh a woman of Samaria to draw water. Jesus says unto her, Give me to drink, for his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria unto him, How is it that you, being a Jew, asks drink of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Jesu oramba achitaura nemukadzi uyu achimuudza kuti dei wanga uchiziva kuti ndiri mvura yeupenyu, dei usina kundinyima mvura and all that. But pandiri kuda ndepe verse 16. Jesus says unto her, Go, call your husband and come hither. Jesu ndokubva vati kumukadzi uyu, enda unondidaidzira murume wako. Verse 17, the woman answered and said, I have no husband. Then Jesus said unto her, You have well said, I have no husband, for you have had 5 husbands. And he whom you now have is not your husband. In that says to you truly. Pana patiri kusangana na Jesu vagara patsime, zvinonzi vadzidzi vakanga vapinda muvillage kunotsvaga muriwo. Jesu ndobva vagara patsime vakati ndaneta, I'm going to sit here. But chandiri kutenda ndechekuti Jesu havana kugarira nyaya yekuti vakanga vaneta. Jesu vane nyaya yavagarira kuti vaadrese patsime. Jesu vane nyaya yavagarira kuti vagadzirise patsime. Nyaya yemukadzi akauya kuzochera mvura. So mukadzi asvika achikumbirwa mvura achiramba and all, Jesu vanozonyatsosvika panyaya yavo yavagarira patsime kuti vaadrese. Voti kumukadzi uyu, enda unondicherera mvura, enda unondidaidzira murume wako. Mukadzi anopindura achiti handina murume. Jesu voti wataura chokwadi, nekuti muupenyu hwako wakaita varume 5. Ende wawinaye right now haasi wako murume wemuridzi. Ndikuda kutaura about the altar of anti-marriage. Musatamba nekuita varume 5 muupenyu. Uchidanana nemunhu wogara naye, panzi husbands, hapana kunzi boyfriends kana kuti fiances. Panzi varume, meaning kuti aitodanana navo otogara nemunhu orambana, odanana newechi2 vogara vese orambana naye, odanana newechi3 vogara vese orambana, odanana newechi4 vogara vese vorambana, odanana newechi5 vogara vese vorambana. This is a spirit of marrying and remarrying. Ndo mamwe maoparetero anoita altar of anti-marriage. Ekuti munhu anoroorwa achirambwa achiroorwa and sometimes aisinyaya kuti anenge asingabvisirwe, anotobvisirwa zvekuti mese munoti yes, munhu aroorwa pano. Magrosari agozadza imba mugoti yes, munhu aroorwa pano. But kana altar ye-anti-marriage iripo, unoroorwa zvinoridza ngoma mumusha, but unongobuda chete. Saka 5 times murume achiroorwa, mukadzi achiroorwa achibuda, achiroorwa achibuda. So tine vamwe vanhu vatakalebla musociety, tine vamwe vanhu vatakalebla muma-communities atinogara kuti ava. But dei tiri vamwe vanhu tichitovatarisa nekuvanzwira tsitsi, because haisi mhosva yake, but kune altar inenge ichiti iwe zvekugara mumba hazvisi zvako, iwewe zvekugara mumarriage hazvisi zvako. Saka altar iyo nyangwe akaroorwa zvinengei inoramba ichimurwisa. And ndoda kuti mumwe munhu anzwisise futi ari musame situation yakadai. Wangoona waroorwa ukabuda mumba, usati wanoroorwa kechi2 kana kupinda mune imwe relationship, chimbotanga watsvaga chikonzero chakaita kuti musoro uteme. Because people have got a tendency yekungoti achitobuda mu relationship ari kutonopinda mune imwe, achitobuda mu relationship anonopinda musoro nemapendekete zvese mune imwe futi relationship, achibuda mu marriage anotomuva very fast akutopinda mune imwe marriage.
I'm sorry to say this, but ivavo vanhu ivavo ndo vandiri kuda kudzidzisa nhasi kuti ukangoona zvadaro chimbotanga watsvaga chikonzero. Chii chamboita ndibude mumarriage? Chii chamboita ndibude kana murelationship yandanga ndiri? Because if you move to the next relationship usati wadhila neroot yambokubudisa murelationship yekutanga kana kuti yambokubudisa mumarriage yekutanga, then you are wasting your time, because the altar will still speak even in the second marriage, and the altar will speak in the third marriage, and the altar will speak in the fourth marriage, and the altar will speak in the fifth marriage. Ucharamba uchingova chinjanisa varume but uchibuda. Why? Because the altar is still standing. So ukaona uchipinda relationship ichipera in a disappointment, tsvaga chikonzero nekukurumidza. Ukaona uchipinda marriage uchibuda, tsvaga chikonzero usati wapinda in the next relationship and deal with it. Dila nacho, dila nayo problem yo. Chii chamboita kuti ndirambwe? Chii chamboita kuti ndive neheartbreak? Chaita kuti mukomana uyu andirambe chii? Then you pray and you deal with it, then you move to the next relationship. Zvino nhasi Ruth wangu achirambwa, mangwana akangonzi psi, anongoti ndeipe zvitori bo. Hana wangu chaiye kurambwa nhasi, unomunzwa next week akutoti mama pane munhu ariku wanda kufambidzana naye. Iwe pasina kana gore, pasina kana 2 months zvadzo watione wakutofambidzana naye, wabuda marriage zuro. Chambokubudisa marriage yazuro ichi, watodhila nacho, watokwira gomo ukatotsanya ukatodhila nacho ukaziva kuti zvapera. So munhu anozopedzisira akungotenderera nenyika ende akuita kunge ane zuu mumba. Ane mwana wekwashumba, ane mwana wekwamhofu, ane mwana wekwatsoko, ane mwana wekwambizi. Vese because ari kungochinja achibuda achinda, achibuda achipinda, achibuda achipinda. But before moving on to the next relationship, before moving on to the next marriage, first of all deal with the cause. Chii chakaita kuti ndibude? So tiri kusangana nemukadzi uyu 5 varume. Aindoda kumbotaurawo nemwana wangu anonzi Hana naRuth pano. Tasvika here palevel rekusazviremekedza? Tasvika here palevel rekusakoshesa muviri wako zvekuti iwe una basa nazvo chero ukaroorwa ne5 varume uchivachinja uchingomuvha uchipinda mune imwe marriage uchipinda mune imwe? Tasvika here palevel iroro rekuti body yako chaiyo hauchasemi. Besides zvekuti tiri kuda kuti utsvage chikonzero, ndiri kungoti hauchatosemi zvekusvika pakuti varume 5 and kwauri zvitori normal. And apa 5 ka it's just the list of it. Kune vanhu vanotodarika namba iyoyo yandiri kutaura iyoyo. Haunzwi kusema, haunzwi kuremekedza body yako. Kuita body yekuti uchifamba mustreet umo, mukomana wepa next door anogona kukudrowa zvawakaita nemukati mehembe. Baba vepa next vagogona futi kukudrowa zvawakaita mukati mehembe. Baba vekuseri kuline rekuseri vagogona futi kukudrowa zvawakaita mukati mehembe. Usingasemi, usinganzwe kusema. But zvandiri kutotaura izvozvi, this is what the altar of anti-marriage does. So ndiri kuti kumwana wangu Ruth, ende pamwe pachona munhu anenge achizvirova chipfuva ndopisa. Handi mune kasonga muri kuimba these days paTikTok, ndopisa ine ndozviziva kuti uri kufunga kuti uri kupisa mwanangu, ndozviziva kuti uri kufunga kuti uri kurira. But mukurira imomo mune altar iri kukuririsa. Mukurira imomo mune altar iri kukuririsa. Mune altar iri kukuridza. So what am I saying? Nekuti Jesu vaenderera mberi vachiti nekuti wauri kugara naye izvezvi haasi wako murume wemunhu. Saka
Kune vana vangu maRuth vekuti akatoona achidanana nemurume wemunhu, iye mumwoyo make anotanga kuzviudza kuti inini ndiri kupisa kudarika mai guruva rikumba, inini ndiri kurira kudarika mai guruva rikumba. But ndoda ngoti unzwisise kuti ukatoona wakumagnetiza varume vane vakadzi vavo muupenyu hwako, patone altar yeanti-marriage yasumuka. Vangani varume vamunoziva vakazosiya mhuri dzavo vachinoroora small house? Vangani varume vaunoziva vakazosiya vakadzi vavo vachinoroora mukadzi ari kunzoko? Saka altar yeanti-marriage kana yasimuka inokuattractira varume vane vakadzi vavo, ende kazhinji vanenge vane mari dzavo. Ende iwewe uchafarira nekuva so comfortable mukutengerwa mota, mukubhadharirwa rent, nekutengerwa hembe dzaunoda nemaweave aunoda. But Satani nealtar zviri kuziva kuti uyu ndewe kungokutengera maweave nekukubhadharira rent, but chinonzi kuroorwa kuzonzi varoora vauya vakabhadhara roora vakatina mombe dzikauya mumusha hapana. Saka ndo altar yeanti-marriage maoparetera inoita, ende iwewe uchizviudza kuti ndiri kurira. Ende chinondirwadza ndechekuti mumazuva unenge uchirira, unenge uri ruva rinenge richibluma mwanangu, unenge uri ruva rinenge richionekera. But mumazuva uchazodiscover kuti kuroorwa kunenge kwakutonetsa pano, unenge wasvava usina achaona. Ende vakomana kunzoko vanenge vakuti vakasangana newe voti ambuya makadii, tigarisanewo ambuya kana wapinda mukombe. Saka ndiri kuti tine vanhu vari pano, ndiri kuzviziva kuti vazhinji munenge muchiti akusi kuda kwangu but zvinotoramba, akusi kuda kwangu but zvakatoramba, ende inini chandiri kungoda kuchengetwa. But chandiri kuda kukukurudzira nhasi ndechekuti enda unorwa nealtar yeanti-marriage. Go and fight against this altar of anti-marriage. Enda unorwa nealtar of anti-marriage, because kudanana nemurume wemunhu zvinongoratidza kuti pane altar yeanti-marriage yakasumudzwa. Ende mukadzi uyu anatsa kutaura chokwadi kuna Jesu manje kuti handina murume. Jesu akati wataura chokwadi kuti hauna murume, nekuti wauri kudanana naye chaiye hasi murume wako, murume wemuridzi. Saka wese munhu wese Ruth ari pano ari kuziva kuti ari kudanana nemurume wemuridzi. That's an altar of anti-marriage that you have to fight against. Kuna na Ruth vangu vanouya ndeo vamwewo vekuti haazvide hake, but anenge achikudza kuti evangelist ndatambura, ini the only people that come to me vanenge vari varume vevanhu. And sometimes ndinotozozvidiscover ndatombopinda murelationship naye ndozoona kuti munhu ari married. Ichocho chiri kukuattracta varume vevanhu, ndo chiri kuti haufanirwe kuroorwa, unofanirwa kungotambiswa, unofanirwa kutambiswa nhodo nepada wobva wasiwa. Sei vamwe vanovingwa nevanhu vari single vasina kuroora, but iwewe wese anenge auya kwauri 2 weeks down the line you discover he is married, 2 weeks down the line you discover he is married. It's the altar that is magnetizing the wrong people, like Tama wataverenga kuna Genesis. Unongosanganiswa nevanhu vavasirivo, unongosanganiswa nevanhu vari wrong. Chidakwa chekuti cherewo kuti uti ndokuda madzedzerekera chinenge chita chitokudza kuti ha baby ndatokuda ndatokufarira, wega unongoti nei Mwari harisi shura here. But ndo type yevanhu vanongokudza kuti vanokuda, ndo type yega yevanhu vanokudza kuti vanokuda. It's either ari kudzedzereka akapera nekudhakwa kana kuti ameno zvangori vasingangoite chete. Why? Because there is an altar of anti-marriage. Chaivo variko, but kune chinenge chichivabata altar. Altar iri kuti musambobvera maswedera pedo naye. Ngangosangana nezvidhakwa izvozvi zvine mabora ngoma nevanogara pamabridge ndo vega vanoti kana uchipfura wati hey, sisi makapenga muri kupisa.
chaivo wanenge uchitarisira kuti vatiwo nhai havataure newe, because there is an altar of anti-marriage. So patiri kunamata against evil altars, patiri kunamata against August altars, ndo dzimwe nyaya dzatiri kuda kuti unamatire. Ndo dzimwe dzenyaya dzatiri kuda kuti upinde nadzo muprayer kuti Mwari, kana kumusha kwedu kuine altar of anti-marriage, ngaiparadzwe. Kana kumusha kwedu kwakasumudzwa altar inotirambidza kuroorwa, ngaiparadzwe iye August iye unoyu. I want you to know kuti zvazvinoita altar iyoyo, it's not like altar yakangomira, but it will be benefiting to somebody. Ine zvainenge ichiita, ine zvainenge ichipa kuna umwe munhu, to the owner. Asumudza altar iyi ane zvaari kuwana kubva kualtar iyoyo. So tine vamwe vanhu vatogona kuti but uyu unzenza hwake nechipfambi chake chakanyanya, but mukuvapfambi kwake ikoko kune munhu ari kubenefita nekuvapfambi kwake, kune munhu ari kutobenefita nekuva nzenza akatorega kupinda mubhawa akarega kuita pfambi, kune umwe munhu anotowira pasi. I'll give an example yekuti tichikura kumusha taingonzwa shinzi isusu kumusha kwedu kwaitova nemunhu aipenga, aingoita up and down, achingofamba up and down, but mukukura tozonzwa shinzi anoshandiswa, ane hama yake ine mabusiness, saka kufamba kwaanenge achiita ikoko kune business remunhu rinenge richifamba. Same applies nema-altars atiri kutaura nezvawo. Iwewe kunetsana kwauri kuita nemurume wako muri kumba kwenyu, kune munhu ari kubenefita. Kurambwa kwawaita nemurume ukauya ukagara pamba, pana ari kubenefita, because ndiye muridzi wealtar yakudzosa. Kutotadza kuita mwana kwauri kuita uri mumarriage, pana ari kubenefita somehow. So ma-altars aya ane zvaanenge achipa kune vanenge vakamasimudza. So you need to fight and say, Mwari, kana paine vari kubenefita nekusaroorwa kwedu sevanasikana mumhuri, kana kuine altar ine zvairi kuita nekuda kwekusaroorwa kana nekuda kwekusagara mumamarriages kwedu, let that altar be scattered, let that altar be destroyed. Munosvikepi dzinza rese risingaroorwe? Munosvikepi dzinza rese richidzoka kumusha? Akuna 40 years munhu asina kuroorwa, 38 years munhu afirwa nemurume, 40 years arimo mumarriage asi haana mwana. So this is how the altar of anti-marriage operates. Then kozoita zvimwe zvinhu zvinokonzereswa ne-altar of anti-marriage zvandichada kutaura, but I think ndichatadza kupedzisa teaching iyi because yakati rebei ende inangu topic yema-marriages ndoifarira. So zvimwe zvezvinhu zvinokonzereswa ne-altar of anti-marriage, hasha chaidzo dzinogona kusumudzwa nekuda kwe-altar of anti-marriage. Kune varume vanozikanwa kunzi murume unorova zvake iyeyo, akakurova unomuka maziso ese ane ma-black eyes, akakurova unomuka muviri wese uyu wakadhindikira kuratidza kuti warohwa. Altar ye-anti-marriage ndo mamwe maoparetero ainoita. Why? Because arohwa ari kufanirwa kuramwa, aroorwa ari kufanirwa kuita give up kuti handigone kugara ndichirwadziswa zvakadai every day, rongedza mabhegi udzokere kumusha. So dzimwe hasha dzatinoona mudzimba umu, nepamwe patinoona vanhu vachirovana mudzimba umu zvekuti munosvika pakunogwejenura madhoo kuti mubate, haisi nyaya yekuti zvinhu zvingori normal. And sometimes chinonetsa ndechekuti vanhu hamuzvitendi kana chisaura kuti life is very spiritual. Hakuna chinhu chinongoitika kungoti changoitika kana kuti murume wangu angoitawo hasha. Hakuna zvinhu zvakadaro. There is a cause and there is a root somewhere iri kukonzeresa izvozvo. So idzodzo hasha dzekuti murume anoita hasha dzekukiya dhoo kuti akutabaratse, zvekuti maneighbors anoita zvekugwejenura dhoo kuti vapinde vakuyamure. There is an altar somewhere iri kutaura kuti
It's either you die, unofira mumaoko ake kana kuti ramwa upeke mabhegi udzokere kumusha. Kugoita futi vakadzi vanadzo hasha idzodzo zvekuti murume anozoita kupfugama achikumbira ruregerero achida kudhindwa chaiko chaiko. Saka kune vakadzi vatori nehasha, but dzisiri hasha dziri normal, dziri spiritual, dzekuti dzine outer somewhere inodzimutsa hasha idzodzo. Zvoti vakatsamwa mai, baba nevana vanonogara panze paveranda vachitya kurohwa mumba. That is how outer anti-marriage operates. Ndo maoparetero anoita outer anti-marriage. Then chimwe chunhu, zvinhu zvese zvamunonetserana mumba, zvinhu zvese zvinokonzeresa kusanzwisisana mumba, like maybe nyaya dzemari. Under normal circumstances, murume anotoziva kuti inini ndini ndinofanirwa kuriritira mhuri, ndini ndinofanirwa kuchengeta mhuri. But kune varume wekuti achitoziva kuti mukadzi wangu haende kubasa haashande, haana sendi raanouya naro kumba, mukadzi agogwesha agoshaya kuti vana chero porridge rekuti avape anorishaya, but murume aripo. And kwatiri zvinongonzi haana musoro, haafunge murume uyu, but pamwe pacho kune outer somewhere iri kumukontrola, kune outer inenge ichimubata kuti usamupa mari ngasvike pakuramwa marriage iyoyo abude mumarriage aende kumba. Ndiri kungotaura kuti if you are facing some of these if you uri kufesa any situation yandichataura pano, uri kuziva kuti panitori neouter yauri kufanirwa kurwa nayo. Kunyima chaiko mari mumba nemurume kuti murume anomukira every day kubasa, but haana kana sendi raanokupa. Sometimes anenge achizviziva kuti unoshanda, but ngamboitawo pano kuti mai mwana mari muzobhadhara rent kana kuti mutenge chikafu chiri kudiwa munomba, chero achizviziva kuti unoshanda. But ukangoona zvakuitika kuti anongomukira kubasa maworksuit kana kuti hembe dzekubasa uchiwacha every day, but asina kana day one raanomboti salary yauya iyi ndeiyi, ipapo patoo nenyaya yatoo outer yauri kufanirwa urwisa. Chiri kungodiwa kunzi urama chese chunhu chiri kuitika marriage mako chiri kumboita kuti umbofunga kuti ini ndakusiyana nezvazvizvi, marriage yacho handichada. Ichocho uri kufanirwa kunamata uchiparadza outer yeanti-marriage, because outer yeanti-marriage ndo inokonzeresa zvese izvozvo, ndo inokonzeresa discord mumamarriages kana even mumarelationships. Kana zvinhu zvandiri kutaura zviri kunyatsonzwisika. I'm just giving examples. Ndataura nyaya yebarrenness, ndikataura nyaya yatama. Also ndogona kupa example yaRuth. Shoko raMwari rinotaura richiti Ruth ndobva aroorwa, ndobva vagara 10 years nemurume wake. Murume wacho ndobva afa. Murume akafa akasiya Ruth asina mwana. 10 years vari mumba, 10 years vari mumarriage, but mwana haana kubatika. Zvekusvika pakuti Ruth anosara ari chirikadzi, asi chirikadzi isina mwana. Dzimwe shungu dzaRuth dzekuti ndinoenda nemi dzanga dziri dzekuti ini ndagara nemwana wenyu 10 years. Ndikatadza kuita mwana, handina kana mwana, handisisiri virgin, handisisiri virgin, but handina kuita mwana. Iko zvino moti moda undisiya ini ndichisara ndichiitei? Saka ndoenda nemi kwamunoenda ikoko. So ndiri kutaura about ma-outers anti-marriage, ma-operatero anoita. Saka you find kuti pakesi yaRuth pakaita nyaya yebarrenness pakutanga. Barrenness yatadza kuvaparadzanisa, murume akatozofa. Ameno kana zviri kunzwisika zvinhu zvandiri kutaura. Ameno kana zviri kunzwisika zvinhu zvandiri kutaura. So nyaya yekuti barrenness, nyaya yerufu, zvese izvozvo, altar of anti-marriage can do that. Saka patiri kuti let us pray against every altar of anti-marriage. These are some of the things zvatinenge tichida kunamata nezvazvo. These are some of the things zvatinenge tichida kuti tinamate nezvazvo. But for today, I think
ngatingogumirei pateaching inoi, then mangwana patinosangana we will be praying against every altar of anti-marriage, and ipapo we will also be praying against spiritual husbands and spiritual wives, tichinamata against even mweya webarrenness, tichinamata against mweya wekupinda mumarelationships uchingobuda, wekupinda mumarriages uchingobuda. So let us meet tomorrow when we pray against every altar of anti-marriage. Ndinovimba kuti zvinhu zvandataura zvanzwisisika, and ndinoimba kuti teaching iyi ichabatsira umwe munhu. May God bless you. I love you so much, but God loves you more.